matini matinyanya vakavana chimuti kwanza ndichisiye paka ndapindira mhuri yeZimbabwe. Nyaya yandiri kutaura mhuri yeZimbabwe inyaya iri kuitika mukati menzvimbo inoshevedzwa kuti Mbire. Nyaya yekuMbire yakamira sezvizvi. Kune murandakadzi akashayika. Ashayika murandakadzi uyu, vanhu vari parufu zvisinei. Vanhu vari parufu kudaro muMbire vakangowanika pamba apa pasvika mbizi. Baba Isabel muri kutaura ka ima central kai. Machi central. Yes. Chiraitika kuMbire, kune murandakadzi akashayika. Ashayika kudaro pasina nguva vanhu vatoona pasvika mbizi. Murandakadzi uyu anga akura sei? Hamuna ngachitori nemhuri yake. Asi iko zvinozvo anga achigara ega pasina murume aripo achigara ipapo ndobva pasvika mbizi. Vanhu vakati mbizi yamakupi. Zebra. Okay. Iri pakati nepakati. Kumbizi yapa kupi. Vanhu vaitika kuti nezvemusha inotoenda kumusha kudaro. Paruchirwa musha pai. Ikakuona mune zvamuri kuita inotosvika ipapo ichiona zvamuri kuita ipapo. Mbizi iyi haisi kutiza vanhu. Vanhu vatotora mafoto nayo. Vanoda kuigadha, vanoda kuifukidza mazambia, zvese iri kuita. Vakaenda kuenda kuguva iri kuenda. Asi mbizi haisi kuzikanwa kuti yakabva kupi. Regai ndikubatei muromo timbopinda muchitoro nevasawira vedu veAaron Boarding School.